vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini ndiri mudzimai, ndine makore 41 years ekuberekwa. Shuviro yangu yainge iri yekuti dai ndakakwanisawo kuita vana 2 3 but mukoma ndoda kungotenda Mwari kuti at least Mwari vakazondipawo mukana wekuti ndinge ndichingoitawo mwana 1 iyeye zviri nani, and I am very thankful for that. So mukomana zvakaitika ndezvekuti ininiwo ndakaroyewa navatete vangu ndikaita almost 12 good years in marriage, and I want to thank God for my husband because he never even for a day did he ever blame me or anything. Mukomana ndakaita makore akawanda kudaro in marriage without having a child. Zvinhu zvainge zvakaoma, and on the battlefield ivo vamwene vangu was the one who was busy pushing that narrative yekuti inini handizvari, saka we were supposed to break up, inini nemurume wangu, but we were so close and he kept his promises to me. Nkabva anditi we will see in time. Kana ndikazosvikawo kuma 40 something ndisati ndava nemwana, iye ainge oti ndopa ndichazotsvakawo hangu mainini vouya voita vana, but I still love you. So we were still married mukoma, even though hama dzake dzainge dzava kusatombotida zvachose. Mukomana the day that I got to find out kuti vatete ndo vainge vakandiroya, ndakarwadziwa mukoma, but pastor ivavo vakandinamatira vakabva vanditi revenge belongs to the Lord, not us human beings. Vakanditi you need to pray for her. Mukomanashi kugadzirwa kwandakaitwa, ndakatogadzirwa inini nemurume wangu tichitori mukomana nemusikana. Saka pane nguva iya yekuti munenge muchitorana muchienda kuma introductions, ndakatanga ndamuintroducer kuhama dzangu dzose. And if there is a young couple out there, you need to know kuti that is the most dangerous time yekuti munokwanisa kugadzirwa panguva yamunenge muchienda muchinoita ma-introductions. Saka ndakamuintroducer kuhama dzangu, then when it came time for him to introduce me to his relative, hey, kwainge kwangova nema-complications. Saka nyaya yainge iripo yainge iri yekuti iye sezvo ainge achiri pakutsvaka basa since he was fresh out of university, vakabva vatanga kumuti zvino nemukadzi wako uyu wawati unoda nerunako rwake urwu achakuhurira chete. That was the most painful thing mukomanashi that I had ever experienced and had. Vanhu vachindijaja nekuda kwerunako rwangu ndichinzi ndichahurira murume simply because I am beautiful. Anyway, iye akangoti he is in love with me and he is not going to give up on me. So vatete patakazoenda kumba kwavo vainge vakatogara zvavo, vakatoenda kune umwe muprofita akavapa mishonga neminamato, then ndokubva vachizotanga kundiisira mishonga iya muchikafu chavainge vachindipa. Saka patakaenda komukomanashi taifanira kuti tinge tichingorarako at least for one night, ndo zvandainge ndakaudza amai vangu, but mukoma vatete ava vakazondimanikidza kuti ndigare pamba pavo for 2 good weeks, ndigere pamba pavo vachingonditi uchaenda kani makoti uchaenda. Indakatofara ndichitoti zvimwe kuda kufarirwa izvo kwani munhu ainge achida kunyatsokundifidha mishonga kuti ndinyatsokuguta. Mukomanashi by the time pandakazobvapo pamba pavatete ndainge ndatoguta, chibereko changu chainge chatovharwa nechekare mukoma. Kuzosara mozororwa amai nhiyawe, hamuna kana chamainge muchimboziva kuti chibereko hakusisina, chakavharwa nechekare. When we got married, me and my husband, we waited. And chinorwadza mukoma ndechekuti when you are still a young couple, each and every month you know for a fact kuti murume wako anenge akatotarisira
kuti uchaenda here kumaperiods kana kuti kwete, and each and every time kana akakuona waenda kumaperiods moyo wake unotorwadza, in which you will also feel the pain. Mukomanashi, ndakararama kwenguva refu ndiri mumarriage, kudzamara tichizouya kunoku kuSouth Africa, tikati tauya kuno ndobva tatotanga kutoenda kune imwe church. Mukoma vanhu vazhinji church iyi vanotoiziva, vanhu vachingoti yee, ikoko kwamuri kuenda muri kungonodyerwa mari, mucharombesewa ikoko. But ndakaramba ndichikuenda kuchurch ndichiziva nhamo yangu, because ndakazviti sezvo ndiri kutadza kuitira murume wangu mwana, zviri nani kuti kana tikaenda kuchurch at least anokwanisa kuzova nesome sort of control, rather than kuti kana tikasanamata munhu futi otanga kufunga kuti mukadzi wangu haasi kukwanisa kundipa mwana, in which anokwanisa kuzotanga kuita zvechihure. So mukomanashi, pane pamwe pakazoitwa a great revival, tiriko kurevival kuya ndipo pandakazonamatirwa nevamwe pastor avo vakazondiudza ivo kuti vatete vangu ndivo vainge vakapiwa mushonga wavainge vakandiisira muchikafu. Mushonga uyu ukaenda ukanobloka chibereko changu. Ndakangoti zvimwe kuda, but pandakazonoita one-on-one session, ende ndakatoona kutoti ma-one-on-one session zveshuwa anotobatsira mukoma, because ndakati ndaenda kuya ndopavakabva vachizotanga kudedenura, vakatotanga kutondiudza zita ravatete vangu, uye zvekare gore iro pandakaendeswa kuma-introduction nemurume wangu kuzonosvika ivo vatete vachindiisira mushonga muchikafu, vachinditi ndimbogara pamba pavo. So mukomanashi, kuburikidza neminamato ndakabva ndachizobetserwa ndokubva ndachizotanga kurutsa. Ndakarutsa mukomanashi zvimwe zvinhu zvandisingatongokwanisi kana kurondedzera kuti zvainge zvimbori zviko zvandainge ndichirutsa. Zvimwe zvacho zvainge zviri zvewhite, zvimwe zvainge zviri zveblack. Then nguva yekuzoenda kumaperiod yakati yakwana, mukomanashi, ndakaita rimwe ziperiod kuita kunge munhu ari kuhave a miscarriage. Ndaita kubleeda maziclots, mazigadhi mukoma, kuita kunge ropa iroro rainge rava nemakore ringori muchibereko mangu. So mukoma, ndinongoda kungokurudzirawo ma-young couples kunze uku kuti kana muri pastage iya yekuti you are still dating, zvakakosha, and I mean it, zvakakosha kuti you keep it as a secret. Ini hangu I think kuti vanhu zviri nani kuti muzozivisa veukama kuti ndozvatafunga, matopiwa date rekuroora. I don't know what your listeners will say about this, but from my own experience, I think kuti zviri nani kuti iwewe nemunhu wako muzongozivisa mamwe madzitete nei, at least kana vabereki vako vakangozviziva kuti une munhu wako. I think zviri nani. Tinokwanisa kuita sekunge maybe vanhu vava kusatevedzera chivanhu chavo, but imomo mukunotevedzera chivanhu chekuti ndinotanga nekunana tete, kumadzisekuru, kuzonosvika nyaya ichizonosvitswa kuvabereki vako. Yes, tinokwanisa kuita saizvozvo, but kunzoko madzitete nemamwe madzisekuru nevamwe vana mbuya, because mbuya ivavo mukadzi wasekuru handiti vanenge vari muroora kuna amai vako, izvo pamwe vanenge vaine magrudges avo. Iwewe uchizoenda kuya uchiendesa munhu wako for ma-introductions, hauzivi kuti munhu iyeye anenge aine mwoyo wakaomarara sei. Zvimwe kuda muchitobva ipapo, maybe sekuru vanokwanisa kusakunzwira godo, but ambuya ava vanokwanisa vatori negrudge naamai vako, votogadzirwa paya. Kana kuti vatete, hanzvadzi yababa vako inenge iine grudge zvekare maybe naamai vako, then uchitoenda kuya uchiti vatete ndauya nemunhu wangu. Ndokusaka zvakanzi zino irema rinosekerera newarisingadi. Mukoma, I learnt it the hard way, and I am thankful unto God that finally he delivered me. But you need to be very careful and guard that what you love.
Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Saka hanzi ndoda kuziva kuti muri yeZimbabwe munotiwo kudii nenyaya yangu kuti yandataura yekuti hanzi kana uine munhu wako waunenge uinaye sometimes zvakangokosha kuti unge uchinyarara, then wongonyarara kana mava kuda kuroora paya wobva wongozivisa vabereki vako, then vanhu vobva vatounganidzwa wobva watoroorwa paya, than kumbotanga wamboenda kuna tete kwakati womboenda kune vamwe sekuru kwakati. Munotiwo kudii nenyaya iyi? Please tell me in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyeru inotevera. Nyeru inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makati zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Mukoma nachi ndinoda kureurura uye zvekare ndinoseka ndichinzwira tsitsi avo vanoti muZimbabwe vanhu vari kungobirwa mari nana sekuru vanoita zvekubata zvikwambo, vazhinji vacho vanotoshora kane, but isu takaibata mishonga iyi ndo zvatinotofarira. Ndinotofara chaizvo mukoma kutobaya profile picture remunhu uyo wandinenge ndaona achikomenta achiti vanhu vemuZimbabwe takadzungaira kupusiswa nana sekuru vanofamba vachibata zvikwambo. Eheka tinofara nekuda kwekuti kana vanhu vakabhilivha kuti hakuna chinonzi uroi uye zvekare hakuna zvikwambo, isu tinokwanisa kunyatsokushanda mune zvakanaka sezvataita kubva kare nakare. But apa nekuda kwekuti vanhu vazhinji vainge vava kuita sekunge vanoteverera chechi idzi dzechiprofita, taifara chaizvo munguva iya yekuti vanhu vaingoendawo kune mamwe machechi munongomaziva aya asingatevereri zvechiprofita. Zvainge zviri nyore kuti unge uchipedza hama nekuti hakuna aikwanisa kufamba achifambira nyaya dzacho. But mukoma nashe I know kuti vanhu vazhinji kunyangwe pano vanotoramba kuti hakuna chinonzi chikwambo, madhirama chete. But zuva iro rekufa kwako kana kuri kunzi mumhuri mawakaberekwa kana muine anenge akaromba kana kuti anenge aine nyanga yaanoshandisa pakunobaya vehukama, it will be too late because unenge wava kuendeswa kwamupfiga nebwe kwekuti haufi wakadzoka. Ko dai vose avo vakarohwa nezvikwambo vakafa, dai kwanga kuri kunzi vaipiwa mukana wekuti vange vachidzoka. Handiti imi munoti hazviko zvikwambo, maikwanisa kuzotenda here kuti zvikwambo zviriko? But kana ukagara waenda kwamupfiga nebwe hakusisina kudzoka, unenge wava kungotaura uriko kunyika dzimu, in which kana takubaya nenyanga hapana mweya wako paunozodzoka zvekare, nekuti tinenge tatokuvhara, kutokuvhara last number. Iniwo ndinacho changu chikwambo. Mukoma nashe ndiri gamba pane mamwe magamba uye ndiri ganazi rinosvika kure. Mukoma iniwo ndakarara nechitunha chaamai vangu straight mumochwari. Handidi kukunyeperai mukoma, ndo zvandakaita izvozvo. Ndakabvunzwa nasekuru kuti uchazvigona here? Ndikati zveiko nhai sekuru? Vakabva vazonditi ndine chikwambo icho chandinoda kukupa, but chikwambo ichi dambudziko racho nderekuti chine mhiko dziri kukonekanwa nevanhu vazhinji, asi uyo achagona kutevedzera mhiko dzacho idzodzo, munhu iyeye achaita mari kwazvo. Mukoma nashe ndakabva ndati ndiudzei kani sekuru. Vakabva vanditi chekutanga chichaitika ndechekuti ucharasikirwa nemubereki wako uyo waunodisisa pakati paamai nababa vako. Glazi iro richavheneka, kana rakuvhenekera richabva razondiratidza kuti anofanira kuti ange achizofa ndiani. Ndikabva ndati zvakanakai, ndokubva vanditi ndinge ndichibata glazi riya. Zveshuwa ndakaribata glazi riya mukoma, ndokubva ndatoona kutoti aikaka ko ndiamai vangu ka avo vakanyuka muglazi. Ndikabva ndati
ndaona chiso chaamai vangu zvikabva zvanzi ndizvozvo amai vako ndo vari kutaurwa kuti vanofanira kuti vange vachifa. Mukoma ndakabva ndati ngavafe chembere isina chainondiyamura nacho ngaife. Ndokubva ndachizopiwa banga, ndakati ndapiwa banga ndokubva ndazobaya gilazi riya. Mushure mekunge ndabaya gilazi ndokubva ndanzi ndinge ndichimbodzokera kuzimu, ndokubva ndadzoka kuzimu. Zveshuwa amai vangu vakabva vazofa. Ndakavafonera sekuru vaya, saka vakabva vazonditi, muzukuru, ndine mushonga uyo wandoda kuti unge uchienda kunotenga. Ndakabva ndazoenda ndikanoutenga mushonga uya, ndikabva ndaita zvose izvo zvavainge vakanditi ndige ndichizoita, vakanditi chienda kumochwari. Shuwa mukoma ndakanomupinda mumochwari ende zvakatondinetsa kuti sezvandainge ndakaudzwa nasekuru vaya zveshuwa ndo zvakaitika. Vakanditi iwewo uchingosvika pamochwari panenge pakachengetwa mutumbi waamai vako unofanira kuti unge uchingova very confident. Zveshuwa mukoma, I was very confident. Ndobva ndatoti ndainge ndichida kuona mutumbi waamai vangu. Mutumbi waamai vangu wakatorwa ukabva waiswa pane rimwe zitebho resimbi, then ndikabva ndavakumbira kuti vange vachimbobuda panze ndinge ndichimbosara ndiine mutumbi waamai vangu ndiri ndega. Mukomanacho ndo zvakazoitika ipapo. Ndokubva ndatokurura trauzi rangu kungorisvitsa mumabvi umu, ndikabva ndatotanga kutobata chibharo mutumbi waamai vangu. Ndapedza mukoma ndokubva ndatobuda paya as if nothing had happened. Amai vakazonovigwa mukoma. Mushure mekunge amai vavigwa ndipo apo pandakazotanga kuita mari. Nanhasi uno ndinoita mari, ndinofara chaizvo kana kuri kunzi ndikaona vanhu vanenge vachiti hakuna chinonzi chikwambo, uye zvekare pazvinobatwa zvikwambo ndinofara kana zvikanzi zvinenge zvichiitika ipapo ifake, because zvinotibatsirawo isu vamwe tinazvo zvechokwadi kuti kunyange mumhuri mukafiwa kana vanhu vakati ngatifambei, tinotosimbisa pakuti kugofamba tinogofamba tichienda kupi, nekuti munyika umu mangozara matsotsi. Hama dzangu ngatinamatei, nekuti Mwari vari kumusoro kudenga ndivo vanoziva. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Pakaipa. Yeah.